Mamuka sei vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages regai tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa. Ndakaroorwa uye ndine vana vangu vatatu. Pavana 3 vandiinavo, mukomana mumwe chete ndiye wemurume wangu wandagara naye 16 years. Vamwe 2 ndevabanguru, murume wasisi vangu, ndivo vakandipa vana mukomanashi. Chakaita kuti banguru ndizotanga kudanana navo mukomanashi inyaya hombe. Ini ndainge ndiine 16 years. Inini ndava ne16 years ndiri mumarriage nemurume wangu, asi pa16 years tatagara nemurume wangu mukomanashi hapana kana zuva rimwe chete murume wangu paakambondisvitsa anongoita waijongwe. Saka sister yangu yaigara ichinditi banguru venyu vanopedza masports kusvika ndazotanga kuitira banguru vangu vaya muedzo. Zvino banguru vangu munhu anoda vakadzi, havana kana kumbononoka kudyira. Takabva tatanga kudanana, asi mukomanashi banguru vanopedza, asi takazofarisa kusvika ndabata nhumbu. Ndava nenhumbu ndakamboda kuibvisa. Banguru vakati hazvina basa, handiti mune murume here, anoziva sei kuti haisi yake. Ndakachengeta nhumbu ndikaita mwana mukoma. Murume wangu akafara akatomupa zita rake, asi mujolo wangu nabanguru handina kumira. Takaramba tichiita secret love yedu nekuti banguru ndivo vanopedza masports, habi ndewezita, ndongomuda nekuti ane mari chete. Saka last year ndakaita nhumbu yabanguru futi, ndokubva ndazvara umwe mwana, but mwana uyu akaita musope. Saka murume wangu ava kuti mudzinza medu hamuna kumbobvira makazvarwa mwana musope, ndoda kuti timboenda kumaDNA kuti mwana uyu ndewangu here shuwa. Apa kuti nditaure chokwadi chiri kutyisa, nekuti ndakahora nemurume wasisi vangu, ndinombobatwa nepfungwa dzekuda kuzviuraya. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pane imwe message, a very complicated one iyo yandakatumidzirwa ichibva kune imwe channel yedu iya yechirungu. Hanzi makadi yenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu saanonymous. Inini I was part of this other organization apo pandainge ndichiri kuuniversity, ndokwazvakatangira ikoko. Ndainge ndiri munhu ainge ari very bright, even though inini I am not a South African, but vabereki vangu they came to South Africa a very long time ago. Saka I was born and raised in South Africa, but now I have since left the country. So whilst ipapo pandainge ndichiri kuuniversity, ndainge ndiri mwana uya ainge achigona chikoro, was really bright. Then painge paina vamwe professor avo vakabva vazongotanga kungondiitira tumwe funny favors. At first ndakafungidzira kuti zvimwe kuda vainge vachindida, because vaigara vachienda neni out on dates, until he told me kuti ivo he was part of an organization. Vakangonditi unozviziva here kuti inini I am part of a Freemason organization. Ndokubva vatanga kundiudza kuti ivo sezvo vari eFreemason vakabva vanditi mapoliticians mazhinji emuno muAfrica kana vachida kujoina Freemason vanotouya kuSouth Africa, nekuti ndokune headquarters yemuAfrica. But hey, that one is a very long story. So nhasi ndangoti ndinge ndichingoya ndichingokuudzaiwo my own personal story yainge iri mission yangu until ndichizotendeuka, uye how I became part of that occultic organization. So panguva yacho iyoyo ndakabva ndazoudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizomigrate from South Africa under a sponsorship. Then ndokubva ndazoenda kune imwe nyika kumeri kwemakungwa. My apologies, handikwanise kuti ndinge ndichikuudzai all the details for my own safety. So pandakabva ndazoenda kunyika kuya, that was when pandakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti nditange ndainitiatewa into Satanism. And since I was in IT, I was studying IT, I was going to be involved in a sinister plan yekuti tainge tichazoshandisa social media
to bring confusion and division. Saka iyo social media originally payakagadzirwa, social media yakagadzirwa such as to connect people, but munongoziva kuti if the devil is involved, if something good happens, then the devil anobva azoita kuti zvinhu izvozvo zvinge zvichizova something that is evil. So the devil saw kuti the humans, they had a need of connecting with each other, and to him this was a good thing. Saka pakabva pazodesignwa a sinister plan, and neniu I was part of that plan kuti tinge tichishandisa social media as a weapon. Nhasi zvangu I am a free person and I am a Christian woman, but moyo wangu unorwadza because patakatanga kuita zvinhu izvi, when the agenda started, there was a lot of things that were involved. Uye I hope kuti other Christians out there ivo vachadzidzawo kubva patestimony yangu. Saka we were being trained panguva iyoyo pandainge ndiri kuuniversity, we were being trained how to make people to get involved muma toxic behaviors once they go online. Takadzidziswa kuti unoita sei kuti ma toxic behaviors ange achizova iwo ndiwo anotrenda on all social media platforms, uye zvekare kwatiri isusu tinotopromota vanhu avo vanenge vaine ma-toxic behavior. Tinenge tichitoda kutoti vanhu ivavo vange vachitrenda. Kwatiri it was a job, like a calculated strategy, uye zvekare our final goal, and yes, it is still going to happen, for it is even written in the Bible kuti nation will rise against nation, community against community, family member against family member, then kuchazova neiyo yavanoti total chaos. Yes, today it might be fun and games uchiona vanhu vachitukana online when one nation rises up against another, but it will never be fun and games kana kurikunzi it will be community against community. But the day yekuti your own family member will be fighting against another family member, that is when everyone who will be alive at that time will realize kuti they've been played by the devil. And uye zvekare takadzidziswa kuti pose apo patinenge tichiengage nevanhu vanenge vari toxic ivavo tichiva promota, tinogara tichitongoya nema-valid points patinenge tichidebata online, so much that people won't even realize kuti isusu everything that we'll be doing, it will be inspired by the devil. Saka plan yacho, it was very simple, and ndikatoona kutoti the plan was very effective. Uye zvakare zvataita ndezvekuti taitanga ma-social media groups, then kune vamwe vanhu vaizojoina ma-social media groups iwawo. Saka ma-social media groups iwawo ndiwo atinoti the perfect breeding ground kuti vanhu vange vachizodzidzira kuitawo ma-conflicts on social media. And vanhu chavanofarira kuti the reason as to why it is easy kuti vanhu vange vachitukana online, it is because munhu wese anenge akawanda zvake behind his or her screen, and munhu achituka zvinyadzi uye zvekare they are never checked. And takadzidziswa kuti pose apo patinenge tichiengage pama-comments evanhu vanenge vari toxic, tinobva tamanipulata ma-conversation, nekuti munhu umwe neumwe ari kurarama pasi pezuva iye ane his own personal boundaries, and takadzidziswa kuti how do we push those personal boundaries so that people can push back. And paya vanhu kana vava kuita pushback, then vanhu ndo pavanobva vatanga kuita toxic, vanhu vobva vatanga kuvengana. Uye takadzidziswa kuti this is how we create multiple fake profiles. Uye zvekare tichipinda mumagroups evamwe vanhu vanenge vatori innocent, then kana tapinda mumagroup imomo muma-community groups evanhu vanenge vari innocent, tinobva tatanga kuintroduce matopic awo ekuti anozoita kuti vanhu ivavo vange vachizova toxic. But takadzidziswa kuti kana tichizviita zvinhu izvozvo, we do not do it in such a way so as to expose ourselves. No, takadzidziswa kuti tinonyatsokunyora nyaya
yacho yatinenge tichida kuposta in such a way yekuti munhu anenge achiverenga post iyoyo he or she won't even realize kuti his or her subconscious mind will pick it up as something that is toxic. Then paya apo paanenge ava kucommentao with that hatred that he or she would have picked up from the comment, then iye anenge ava kufungidzira kutoti ndiye ari kutoita that debate asingatozivi kutoti mumwoyo make atova nethat toxic behavior. Uye zvekare takadzidziswa kuti tinoshandisa mazwi api anotrigger vanhu, mapictures api anotrigger vanhu, uye zvekare how to twist the truth, uye to make people question each other. So our goal was to make people lose trust in their leaders, first neighbors, then avo vanenge vachiri vapenyu at that time, ndipo paya pekuti kana vana vako they will be questioning your own leadership. Saka taiwanzo kuposta zvinhu zvekuti zvinokonzeresa hatred amongst people. Uye zvekare chinondirwadza ndechekuti even though ndakazosiya Satanism, but there are more people that are willing to do what I used to do. Thousands and thousands of students that are willing to do this. That's why sometimes ndichitomboita panic attacks, because ndinoti kana ndikagara pasi kana ndikaenda online chinondirwadza ndechekuti zvose izvo zvatakadzidziswa, I can see kuti there are people that are even doing it without even realizing kuti this is part of what we were being trained to do. Saka ndinobva ndatanga kuzvibvunza kuti saka with all of this, what is the meaning of life? Even though I gave my life to Christ, but I know kuti I'll be replaced by those that are desperate. Uye zvekare kune vamwe vanotoshanda basa iroro rekugadzira yavanoti fake news. And kana ukada kutarisa kuti in most of the arguments that people have online, kana ukada kutarisa, there is no resolution at all. And vazhinji vacho, they will be using words that are full of poison, designed to spread fear, anger, nekusabatana. And ivo vanhu ava who are in this occultic organization, ivo vanoshanda usiku nemasikati. Ndokusaka vanhu vazhinji vasingatombobelieve kuti such an organization exist in this world, because they work tirelessly to spread this darkness across the world. Kana kuri kunzi vateereri venyu, if they have ever witnessed themselves getting angry zviya zvekuti munhu kana kangoenda pasocial media pafacebook, then anobva atotanga kutohakira over a random post, it is because each and every post that seeks to divide people has been inspired by the devil. Saka iwewe kana uri munhu wekuti haunamati, paya paunenge wava kuno engage nepost iyoyo, then kune mamwe madhimoni awo anenge akatomirira kuti iwewe unge uchiita engagement with that post, then the demons will enter into your heart, then unobva wagara uri munhu anenge aine ruvengo mumwoyo make. So today you might have hatred for someone who is not from your nation, but mangwana unofanira kuti unge uchiziva kuti the same hatred that you have against someone who is not from your country, that is the same way that you will hate your own father. The same way that you will hate your father, that is the same hatred that your kids will have for you. And after that, the final chapter in here on earth, it will be total chaos. Families are already being broken apart. Isusu sema Africans, we used to have our own definition of what a family is, but I guarantee you kuti from now up to 15 years muchatanga kuona kuti even us as Africans tinenge tava kusatokwanisa kutodefine kuti what does an African family means. It will be difficult. That is why it will be easy for family member to turn against another family member.
So taigara tichingospreada fake articles, and each and every time that we would spread fake articles iwawo, then people will be busy fighting each other, destroying themselves from the inside. And taibva tafara because taibva taziva kuti basa ratainge taita rinenge rakanaka. Saka ini ndakazoti ndoramba ndichingoita zvinhu izvi. Ndopandakabva ndazoona kuti zvose zvandainge ndichiita zvainge zvisina maturo. Ndokubva ndagara pasi ndikabva ndaona kuti everything that I was doing, it was very wrong. Mushure mekunge ndazogadzira a fake post, and this fake post, it destroyed a certain family. That was when I decided kuti it was very wrong what I was doing. Then I gave my life to Christ. Hongu, yes, I was once a Satanist. Ndichiita these dark rituals. Do you know kuti tisati taposta taitotanga tatonamata? Unozviziva here kuti mamwe mapost aunoona pamasocial media kune vanhu vanototanga vatonamatira madhimoni kuti ange achiteverera masocial media post iwawo. Saka iwewe kana uri munhu wekuti haunamati, then unozoti kana woverenga mapost aya awo ekuti anenge ari inspired by the devil, you can just imagine how such a person will react to that post. Saka ndangoyawo pano kuti ndinge ndichingosharewo confession yangu neavowo vanogara vachinzwa as if pose pavanenge vari paFacebook they feel like they are being suffocated with the hatred that is going on. Kana kuri kunzi iwewe you are a Christian, the reason as to why you feel like you are suffocated, you are being suffocating, it is because mweya mutsvene uri mauri, the pain that the Holy Spirit will be feeling paunenge uchita scroll through toxic conversation paFacebook, ndo zvinokonzeresa kuti unge uchizofila as if you are being suffocated. It is because the spirit in you will be feeling the pain of what is going on in the world. So kana uri munhu wekuti you feel suffocated with the hatred that is there in the world, all that you can do for now kunamata, pray. Uye zvekare kana wanamata, do not engage. You have to know kuti kune avo vakagadzira social media havana kugadzira social media just as a tool of communication, but it is a battleground for the forces of darkness. Madhimoni iko zvino atova nemukana wekuti ange achitocommunicatewo through vanhu, through social media, and they have been given an opportunity to manipulate uye nekuspreada ruvengo, toxic behavior that you see online. Zvinhu zvose zvinoitika online, it is not random, because this is part of the calculated effort iyo yavanoti divide and conquer. Very soon you will see kuti people will be turning against each other. Saka kana uri mukristu, you need to be mindful of the things that you watch and read online, and zvekare on the conversations that you participate in. Uye do not let yourself be used, because this is a big game that is being played. Instead, kana uri mukristu, tevedzera magrupu, those that are meant for Christians, follow those groups, seek out love, understanding and unity, resist the temptation of engaging in toxic behavior, and garai muchingoziva kuti there is something that is big that is coming. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune channel yedu iyaya yechirungu ruregerero kana kuri kunzi the way yacho yatakaitranslata nayo, kana zvanga zvisinganzwisisiki. If you understood confession E, please tell us also in the comment section.